So unoziva zvinhu zvakawanda zviri kuvhurwa mangwana, mabasa, mabanks. Thank you for clarifying. Mabanks, whatever. Zororo riri kupera nhasi, hama dzangu. And I'm so glad to GEC that they decided to do their event yesterday so that you can get time to recoup today. Yeah. You know what I mean? Yeah. But zvadaro, there's a particular place that's also opening that nzvimbo iyo ndinoitya kuisvika kana kuisvitswa. Yay, baba. Nzvimbo iyoyo ndati ndinotya kuisvika kana kuisvitswa. Inzvimbo ipi? Nzvimbo yematare edzimhosva. Hey. So I was talking to a friend and then I was like, no. Nasi, angachiti, let's meet up today. I'm like, no, I'm sitting in for KVG today. Can we do it tomorrow? Because we indigenous, saka he can make time anytime. Shikati mangwana ntsukwanisa ndikati chi, shikanzi ndikuenda court ini. Because when you tell me kuti urikuenda court Saki, yeah. Pfungwa dzangu ndedzekuti wakatoita kana aggravated assault kana robbery with armed robbery. Unzwisa? Yes. Shikandinona I'm taking my landlord because ndakavapa mari yangu ye deposit. And then ndakuda kubuda ndakavapa 3 months notice chakadaro vari kuramba kundipa vari kundibatira zvinhu zviri minor of which ndikati mbori mariko ende mari yacho yanga yakawandisa uri kunzwisa. And I was like, oh, but inini growing up I knew kuti matare edzimhosva here imhosva chaidzo. Yeah. And now that I've grown up I now understand kuti aiwa even the silliest of things, and it's not always that you are in the wrong iwewe. Unogona kutonetswa nalandlord wotoona marasikira kumatare edzimhosva. And then so it's not always you in the wrong, and that's what we want to discuss today. Kune vakamboenda kumatare edzimhosva kana kuti vakapedzisira kuenda pamakapedzisira pacho chinyi changa chaitika uri kunzwisisa chii changa because inini when I read the good book it says if you've got any disagreement Sanki, yeah. Make sure that munonogara pasi kuitira kuti mutaurirana. Inini ndini munhu iyeye because handidi kusvika kana kusvitswa kumatare edzimhosva, but pane dzimwe nyanya dzinokusvitsa Sakile. And that's what we want to discuss today. Yeah, vanhu vangu vakutotifonera. You can call us 0772162651 kana wakasvitswa kana kuti wakasvika kumatare edzimhosva chii changa chaitika. And also be mindful, handisi kuda kana kumbonzwa kuti ndiani akazowina kesi yacho ndinoziva kuti chii chakakusvitsai kumatare edzimhosva ende manga mambozama here kutaurirana zvinhu zvacho zvinotauriranwa here zvinhu zvacho izvozvo zvekuti zvinongotongwa kana maaggravated ukanzwanzi aggravated but donaka. Hello, you're live on Star FM. Yes, Murise. Bolato Murise mem. Boss Akinjeme. Boss zviri kudi. Sharp. So inini panakaenda kumatare edzimhosva, I think it was 4 years back. Birthday ndaita zvikorokoza. All right. So panasti papa amuchiziya nasti. Mufenzi yenasti muya mune gold rakaipa. Mundaramira ndi kudonedze. Imi zviko zvinenge zvichitaurwa pamhepo izvi. Inonzi chimbunzo nandoindiwa hero because ezvo unoona nasti isisina fenzi vanhu vaudzwa nasti yakakomberedzwa igoridhe ripi ramuri kutaura mudhara haiwa hatisi kuda izvozvo. Hello, you're live on Star FM. Hi ladies, uri bohere. Happy holidays, uri sei? Happy holidays. Kumatare edzimhosva kunosipaka because as long as usina nyaya dzinoendesa mujere kulikeka kunosipaka manje. Wakaenda neiwe? That's why inononzwa nyaya dzevanhu. Kana isakamboita round manje. Right. Ndobva tajigwa mari yedu nedzislate manje. Takaenda nomuripoteri yakaenda kukosi akunzi anokubhadhara $20. Manga mambo mchiti makangwara munokuaba aku abusike vanotenda munhu wese. Baba
Bye. So also, I love that she brings that out. Yeah. Because the justice system in Zimbabwe actually works. You're You know what I right. mean? Chero mukana kuenda muchifunga kuti mimi munogona kumisa pakona. Zvinonzi iwewo saka unokwanisa mari. Yes. Vowonawo kuti ari kunyebeka. Zvonzora ichivadzosera ma20 kusvika 20 years dzapera. And kazhinji kacho, what I Yeah. also noticed about going kumatare dzimosva, iwo unotogona kutofunga kuti inini ndichatopiwa not guilty. Ayo. Wakatemba. Especially ndoda kuti team rinoita zvemaintenance riuye because ndo rimwe rinotambira kumatare dzimosva. Wakatemba baba. Wakanoudzwa kunzi mese muri mubereki wemwana. Ndizvo. Uri kunzwisa? Toda Mese- kuziva neve-cyber bullying. No, ndati tifonerei tinzwa kuti pamakaenda kumatare dzimosva chiko changa chaitika kuti musvike kumatare dzimosva. Hello, you're live on Star FM. Yes, Donna, uri sei? Ndiri bomudiwa uri sei? Ndiri nangu esati. Hai, zviri sei my dear? Ndiri bhozo. Iwe, inini manje ndakanga ndichiri musikana Aha. ndobva ndaita mwana wangu Aha. ndobva takutaurana bacho pepe Aha. ndobva ndati inini handisada hangu zvokuramba ndinesana nemunhu uyu ega ndimuendere kumaintenance because ndaifunga kuti kumaintenance unonowana a lot of money. Vawaenda zvikafamba sei? Ndakarwadziwa. Sorry but Ndakarwadziwa. chi Munhu uyu akanga agara achitoshanda aiwa musakutaure. aiwa ndiro hakuna basa ndongotaura. Aiwa kune basa. Alright. Aishandawo muhurumende. Ka inini time yandakatoenda iye akanga achitozviziva kuti inini chidedzwa because paakanopiwa mapepa nechichichichi angatori padhuze ipapo. Yes. Ini And then the line dropped. Good afternoon. You are live on Star FM. Hello, KBG. How are you? My name is Donna. What's your name? I'm Donna. I'm Blessing. Blessing. Thank you so much for calling. Tauranin. Nini Campus. You. It was when I was 12 closer. Chicha kaitinga. Takajamba jurawo pachikora. You. Iwo waitopfeka sketi here. Zvikaita sei nai mwanangu. Ndaipfeka skate but tanga ridhero masports takarambidza Bva wasungwa paye. but eneswa takarohwa isakazorohwa Ko zvinorova saka takarohwa Jona zvokutika ndakazokudzoserwa kumba but tanga tabho. So the way I'm in people's business on Defense Forces Day, ndinoziva kuti wanga uri plantive here, wanga uri defendant here pazvinhu zvacho. So we got a message here says fonera maintenance avapedze nyaya yavo kana kuti ndipei nhamba dzavo ndivaisire airtime. Tinzi kuti pavakaenda kunotsvaga maintenance zvakafamba sei. If you're wondering what we're talking about that one time that someone took you to the courts, or maybe you took them to the courts. What had happened? Because I was of the thinking that chinenge chatoparwa maybe hanga vanhu vari kutaura kuti ukadya mari dzevanhu dzeround kukoti wakaenda ukaramba upa munhu mari yake deposit uri landlord baba kukoti vakaita sei vakabaya. Now munogona kupedza zvinhu zvese izvi neEcoCash. Unoziva munhu akati handisi kukunzwa unombofanira kutungamidza EcoCash uchisvika. Now, if you're an EcoCash customer, you need to stay safe and watch out for scams because EcoCash services remain safe and secure and convenient. You never share your PIN or your OTP with anyone or any website. Hello, you're live on Star FM. Donna. Ndini ndambofona pepai. Muchitaura ye-maintenance. Vadzoka tinotenda. Ndinoti ndimudzidzezve. Saka ndikabva ndanyatsosvika ndine uyu ndine Confafa. Right. Yes. Ndobva ndatanga kutaura nyaya yangu ndikati uyu asita kubhadhara mwana chichichichichi zvikanzi kwewe unoshanda here ndikati handishandi zvikanzi iwe unokwanisa kubhadhara ndikati aiwa ndevene uyu noti ndiye muridzi wemwana zvikanzi aiwa tidaro mese ipapo ndakazobva pepa ndanoita ndatipota zvino ndanzi muri kupiwa $25. Ndakagumbuka ndaifunga kuti kunopiwa ma100 something ma200 something ndakabwekana. Wakanodzidziswa kumatare dzimhosva unzi aiwa mwana nevabereki vaviri maita muchifunga kuti muchaitana sei.
usanditaurire tinotenda nekudzidza vatirege vadzoke vatidzidzise saka this is also to show you that it's not all the time that you need to take things to court because hazvisi guarantee kuti zvinobuda in your favor as you really think. Hello, you're live on Star FM. Good afternoon. Hello, Ndiri nani muri sei? ini wangu ndakazopinda bizi. Taura neni mudiwa. Shamwari ndati ndaenda mukoma wangu ari kupinzwa mukoti kakati rende unonzwoka nyaya kapai. Right. Zvikanzi mukoti pepe ko mukomana ane license yake ndiani? Vakati ndini? Zvikanzi mukoti hamutauriro. Ndatoone mhosa basi. Ndagariswa kuseri. Babere. Wangaenda kumataredzi mhosva usina mhosva wanganopara mhosva mukati memataredzi mhosva. Tichinosaki kuti mataredzi mhosva hamutaurwi? Yes. Inini You have to keep silent as the court proceedings are going on, or it's not like I knew it, but and I watch a lot of, I think I watch a lot, yes, that, but I've also watched a lot of series that talk about the court, like Suits and things like that. So I think somehow I have an idea, but obviously I don't have the idea. And now I know kuti ndikazorasikira ikoko ndiri witness or whatever. Yeah. Ndinonyarara kusvika. Hello. Happy Defense Forces. Happy Defense Forces Day, love. Sikani zviri sei? Tiri right. Makamborasikira ikoko mamasvitswa here kana makasvika mega zvakafamba sei kumataredzi mhosva? Ndakatosvikako ndichiripotera bhiridha wangu. Chii changa chaitika? Anga asisandida purazuka muti basa anenge ari kune rimwe basa achidhiriya saka ndikafungidzwa kuti ndikadaroka achatondidzotsera imwe mari handimubhadhari. Ndaenda kuye zvikanzi wegweja munhu pane stage yanga asvika anofanira kubhadhara uyezve wapusa contract yekuti hauchamuda saka mubhadhare. Ndikazvikotokusa mombe ndikamubhadhara. Yowe, ndimi makaenda kunoripota mukabva mazonzi imimi chimubhadharai. Nokuti mapusa contract yake ndozvanga makati achakuwakire mbenyu. Ndikati aiwa haasi kugona plus ari kudhileya zvikanzi aiwa chimubhadhirai pastage yanga asvika. Mukatomubhadhara zvikafamba? Ndikamubhadhara bhokisi rese ranga aita hafa zvangopera ndikatozotengesa mombe yangu. Saka what I'm noticing is you can never really know the outcome kumataredzi mhosva. Yeah. Unogona kutoenda uchingoto wakaipa uri kuda unonyudzisa munhu iwe wotonobuda mombe. Unonzwisisa? Oh yeah. We've got messages on WhatsApp hanzi chi. Inini ndakakuendeswa naamweni kukoti kuti ari kundishungurudza takazonoenzaniswa ikoko. Amwene vako vakakuendesa kumataredzi. Guys, panenge pachine musha here. Inini mirai. Mai vako. Mai vemurume. Ndozvo ndiri kutaura. Mai vako vakazviona zvakakodzera kuti vaende neni. Ndiri ndiri kumataredzi mhosva. Aiwa. Uyataura kuti kumakoti kunonakidza. Aiwa. Vachiniendesa kuti zvaita sei? Hanzi iya inini hangu hapasisina musha handitambe nchidaro saki hauite handitombotambe nchidaro but munhu wako unenge uchimuda ndiye vamwene vakuendesa saka utorambira munhu wako kuti vamwene vakuendesa ukoti vachindiendesereiko ndinotonosiya ivo nemwana wavo pane ava vauya hanzi ndakaenda kukoti sewitness tainge tabata mbavha yemota hanzi okay, hanzi munhu iye akabika nyaya. Vanobika nyaya. Yes. Vanobika nyaya. Nyaya yakaitika wakatarisa munhu anopa narration oshauti ndizvo here izvi. Hello, you're live on Star FM. Donna. Mudiwa. How are you? Good, thank you. How are you doing today? I'm good. Listen to this. 2011. Uh-huh. Ndaita tumari twangu I had a fleet of combis. Uh-huh. Ndaita tumari twangu taenda kuholiday nevana nemudzimai. Na madam. Ndizvozvo. Kunyanga. Right. Kombi one ndobva yapera ndobva yafa. Driver ndobva afona. Ndainge latest yacho. Uh-huh. I was surprised when they have, but because I didn't want to be disturbed into holiday. But I'm going to our end of the mechanic. But I'm a rasta, I can see a Glenora going.
kombi yaenda paya kunogadzirwa paya ndobva anakirwa nekombi abva abvisa zvaakabvisa kusanganisira negearbox yange ri manyoka ndobva atobuilda yake vakatanura tumapatsi apa bhabuilda imwe mota vabhuilda yake kusanganisira nehedhi achibvaisa hedhi yakafa wangu kombi yanga isingadhiserve kubviswa hedhi ndazodzoka paya kudai so chimugweje chasara ndikadinizano nderipo polisi iri padhuze paglenora parodi paya amhanya tanoripota paya mukomana afonerwa anotomboita nharo bva auya ndobva azi kuseri ndobva hanza dzake dzatotombotidzira neni zvikangaiwa ndine benzi ndechikubatisa benzi toitachi out of court settlement ndakwira zenze ndikati kana nyaya ngaende ukoti taenda paseri penya pambare pamejese wangu handina remuromo sara yaya yangu makasainirana paseri kuti mamupa moto aiwa hapana tidzirei panapa wangu handidzokere ukoti futi benzi yaya mamatonzi ngatite out of court settlement hapachisina manje ndakairamba ndichidza pamwe ndiri chigentleman but ndakadhaka unonyura kamudiwa Today we leave to tell the story. Of course, we laugh about it. This one is Tyler, Zara Larson, track titled She Did It Again. I'm addictive, baby, what you want me to do? Not a quick fix, one hit might ruin you.